ashe mukangara tinamatire muzita renyu baba ari mwanakomana nerimweya unoera baba tiri kuuya kwamuri nguva dzemangwanana nojehovha mwasvita henyu mwari matimusa nyama nemweya zviri pamwe shiwai nesu jehovha munoziva umwe naumwe mukati meimba ino jehovha pane zvinetswa jehovha zvinoda kugadziswa mwari imimi mwari pindirai henyu baba pakati pedare rino iwai kunyange baba nemagosa ari pakati penzvimbo ino kuti paanenge achipindura achikakaudzana mwari imi baba munovape hono nerujeko chiwai kunyange nesusu tabvawo kunzvimbo yakasiyana kuti tizouya pakati penzvimbo ino mwari iwai nesu baba mutitungamirire hatikanganwi kusuma kunyange jehovha nemukuru wedu pakati penzvimbo ino baba iwo chief saurumbe jehovha kuti paanenge achiedzanisa mwari imi mune mwakatoape zano nepfungwa dzakanaka baba mwazvita henyu mangwanana nhasi iwai nesu mutangi nesu jesu muchipedza nesu jehovha zvandanamata nezvindezanoisa pasi pechigaro chenyu muzita nemuropa ramambo jesu wedu amen. Pamusoro ishemastic nasesa njobo kuti click ma messengers pamusoro madhodha pamusoro headman mwandihamba na village head mukangara pamusoro ngati mutsani madhodha ngativhure dare redu takutanga nyaya sununguka ndochikutanga semuzero kurweruji tonopika nchataro chikwari chizere pamberi pamambo nedare mwari ngandibasire zvakanaka taure nyaya yemari iri yareketsana nasaurombe nyaya yemari yareketsana nyaya yasaurombe pekutanga akauya ndakabvunza kuti mukorore ndinomuti mukorore wangu ehe akandikati mukorore kudera kwenyuyo kune mashopu ekurenga zvikazi don't worry maini inini ndinayo shopu yendinode kutodini yendinode kuti nditi asi ndega handisudini ba handisiri kukwanisa saka zvakadini kuti tidini tibatane ngati alright anhu anofarira kuti tisimukireka ndiwo anhu endototsvaga ndichishaika ngatibatane toite mari angati 300 inini ndakavapa 300 yangu inini iwona ndiwo akaiti ndikati yenyu kei mari angati yangu mari iri kubudira mberi ngati anyway regai tichidini muchienda inini kwatana kuhodha zvinhu sezvo tikaenda tiri 2 mari yacho yetinga tatopedza hemari yetinofanira kuhodha zvimwe zvinhu kuenda tiri 2 kupi kwatana sezvo inini ndakamuvinda kuti anyway hapana kutsotsi hwakadiniba hwanganditira kuti ndiona matambudzikire endinoita ndoitoye pabasa pangu chiti mainini munoshanda zvinosiririsa ndiye vaitodaro ngati zvino ndodini ndine mwana wangu ndini baba ndini mai vacho ndofanira kwadini kutomuriritira zvikanzi alright zvichobva ndamupa mari na 14 March gore rapera 14 March makape 300 right ndapa 300 kudaro feshuwa akaenda kwamutazi chouya nezvinhu zvaakauya ndichiona kuti zvinhu zvacho zvishoma ndikabvunza kuti ndiyo mari ndio zvinhu zve600 eresha ngati aiwa mai inini yangu mari ena kuzobude zvakanaka ndichadini ndawedzera ngati don't worry alright takagara zvinhu zvichimbofamba zvinhu zvichifamba tagara kudaro ndichingoende koona andiona kuti zvinhu zvakudini zvakudzikira ndangatongoenda futi kumarikicho kupangasi oda kurema puranga mugomo kuti nditsvage mari ndachizouya kubve mugomo ndakadzika ndichoenda kushopu kwacho ndichiona zvinhu zvirimo hazvisisiri hamusisina chinhu inini ndakati hamusina chinhu zvinhu mushopu hamusina kana chinhu
zvinhu zvasara zvazvishoma zvazvakutorenge kuti shuka zvinyu zvipo ndamborambidzo umweni kuchema handisi kuchema ndikati zvino zvinhu zvazvasara zvishoma inini ndidini mabhuku akamira sei ngati mabhuku tichazoyatoita ndodzoka henyu mai ndotozoyatoita zveshuwa ndakadzoka kumba ndadzoka kudaro ndichozodzoka futi ngati ndauya ngatimboone mabhuku takamira sei iyo uye mari iripo imari paakati apana kana mari iripo inini handimunyeperi ndakavhunduka ndakapererwa nemashandiro endinoita kuti ndiri kude kutsvaga mari kuti ndiuriramise mwana wangu ndakapererwa kuti hapana kana nemari pa300 kana dhora haro kana 50 cents ndakanyangadzwa ndakabvepo ndine chiki zvese zvanga kunitaura ndandisinei nazvo dai akakati kwambori neshoma mari iya dai takaita zvemabhuku ini ndakabva ndatosunga nehashi ndichobvepo ndochodzoke kudheni ndadzoke kudheni ndochongogara kudheni ndochochizoenda futi haufa mari iya muri kutoti hapana kana mari here zvikanzi munoziva kuti ndokwanisa kutokuchinjira kuti amina kundipe mari ndakanyora nepasi ainini apo so rangu rotovhiringika ndichobva ndatoti ndakuzviura eni ndoponesa sei mhuri yacho ndochodzika kumuyu ndakatenga mushonga ndichida kutozviuraya ndakatenga mushonga ndakatenga zveshuka wemakonzo ndochotomwa mushonga uyu wanga usikashandi nandichida kutomwira padhopa mirai ndidzo nyaya Pamela nevanyarikani vari pano vanomirira hurumende nyaya dzesociety dzemunozwa dziya muri kuerenga mumapepa matangira adzinoita zvazvinoita kushungurudzika pakanyanya kunotadze kuti munhu aende kwasabhuku kwaheadman kwamambo kuhama dzake kotaura kuti ndine urongo hwendandakaita hwekuraramise mhuri yangu hino hwakundikana vanhu vazhinji vanogumira vadzungira sekutaura kwaari kuita regai nditi ndoda kukanzira Pamela Masango hauna kutora decision kwayo kana kuti rupawo kwawo usadaro decision yawakaita yekuti regai ndiende kwachief Saurume although ari babake ndimbonoti chief unokona here kudaidza babake kuti atienzanise panyaya yemari wakatora danho rakashata mwanangu usazozviuraya haasiriwo magumo une mhuri ndinge ndanoti ndopona sei ndatora nguva yekuti ndikupe kanziro wakatora danho rakanaka hatidi kudzungira kwakadaro kunotora upenyu hwako chirega tichitaura ndakuti usachema ndandazviona kare pawanga uri kutanga kutaura kuti uchade kuchema uri kudzamirwa usadzamirwa ngatitaure nyaya saka nyaya huru yawadaidzira semusaurume ngekuti uri kuti hako ndidzosera hako mari yangu ndizvo ka anogara pasi semusaurume semudzaira kurwa kuti ndinopika tichataura chikwadi chizere pamberi pamambo nedare mwari ngaandibatsira taurai ndiani right inini ndiri pabindura angorimi ndinorenda bhawa shopu zvese nehardware chandaishandisa ipapo yanga riri bottle store shopu nehardware ndaingozvibhadhara rendi asi ndichiti kana ndazoone mari ndozofura ndichienda mberi ndozvotakaurana saka kuwirirana kwandaita nahama yangu ayo tichimbotaura nyaya dzebusiness vakati chii chingatitise mari tikutaura senyaya ndikati shopu inotise mari here ndozvakataura ndikati shopu inotise mari mukakwanisa kuhodha muchidini nekutengedza mari ndinodini zvitise mari kana dai ndaione pane shopu musoro kwenye hakuna shopu here ndikati ini ndinayo shopu inoti inini asi handidi vanhu koba ndini ndoda kuishandisa kuti ndikutoibhadharira chiireti handiti vakati hazviitiro tiri tikakwanisa kubatana toita joint venture ndakavabvumira ndakavabvumira titore vairi kuti mudzimai wangu vaitoramba kuti hatine mumwe munhu anopinda umba zveshuwa vakati tingaite mari right ndakati tikatanga ne600 azvogona kudini kusimudza business redu
asi tati ngakwanisa kutanga ne600 hatina kunge taweka kuti 600 ndo mari iruda kutenga grocery here. Unofunga muchiziva mazuva ana uchida kurenda shop uchivhurwa door unozi unobhadhara rent, kunodiwa license yecancel, kune zvinodiwa bvunzi wanga uri musha mutsva, kune mamedical aid, kune zvinoteerera. That 300 iwe wari kutaura wakandipa mumakoti haina kupinda ese mubusiness. Ndo point number 1. Takaita madeduction kubva pamarentals kusvika zvese kuti tivhure door reshop. Handiti then madeduction iwo akazoenda kosaya kuma 200 something. Right. Ini ndaenda kwamutari ndindakaenda. Ndadzoka. Mai wakabvunza sekutaura kuwatita kuti ndakashandisa grocery rakauya. Hawana kuweka kuti kupinda kwataito mune mari dzatabvisa wakaweke 300 yawakanditambidza mumakuda. Ndo yakaweka ndo mari yaenda kuoda chi grocery. Ndimazvona. Right. Ndadaro ndakawatora totogara patebwe tobatanga kutoita book down. Takatotanga ndo pakatotangira nyaya because wanga wato confused. Ipo. Then from there kubva muna March takanga tawirirana kuti inini ndine chamarevision ndicho nenda kwa Mozambique kuti zacho ndaicheka matimba kurumwana. Right. Kuti titsvage mushandi hatina mari yekumba because mari yatatanga ndiyo ishoma. Saka ini ndiripo ndini chatengesa ndisiripo imi munouya muchidiwo muchitengesa. Right. From 14 March up to 27 September hapana kana musi wakamboya mai yangu bate mutsvairo kutsvaira mushopu. Pakatanga takafirwa neinflation. Ndofunga munozoita takazopisa kutenga 2 liters dzemafuta $8. Dambudziko rese rine honde ndakaiona ndiri 1. Ndaienda kubasa kwao ndichisvika ndichivataura mai zvinhu zviri kuoma izvi zvikuti uvhure door reshop unoda kubata phone kufona kwamutare wose kwatinohodha kuti nhasvitogai pamari kuti uone kuchinje price. Vakati mazuva ano ndakabatika. Basa rakandiwandira mazuva acho vaibikira vanhu vevananyambodza kusadza. Ndimazvona. Then ndakaita 7 months dzese dzizvi ndichitambudzika ndiri ndega. Mwedzi wechi8 ndisingakanganisi mabhuku mangu. Pashopu apa panga paine ma-areas ema-lease from 2015 council ndo payakauya. Yauya yochobva yandipe summon kuti une $455 iruda kubhadhara from 2015 shopu isingabhadhara chi lease. Ini ndakafonera landlord wangu ndobva ndamutaura kuti saurombe madhoo ndakanga ndakavhara mama kutambira madhonge mukati munokuona zvidi kuzvishandisa. Saka ona kana wabhadhara mari iyoyo ini ndinodi ndine ndakukupa mwedzi sezvandakati magezi ndakadhonisa ndege kurestaurant nanhasi asi ndakubhadhara rent ndini ndakadhonisa magezi anga abviswa paya. Saka wabhadhara mari iyoyo ini ndinodi ndinonga ndakuzodiduct mari idzi kuti unoshanda mwedzi mungani. Ndakatora mari shopu yakuda kuvharwa waya nemakiwe kanzuru ndobva ndabhadhara. Right. Mai vangu vauya vakasvika uchopinda mushopu. Wapinda mushopu wakaona zvishuwa musina chinhu. Handitika apesana ndisingachawaoni pabasa pawangu wasipo bachina ndiri mari. Order please. Vanga vasisipo ndisingachawaoni pa. Pavakauya vakangosvika uchopinda mushopu uchomira mami nemudzimai wangu. Vakangosvika uchopinda dai mamira ndakaita naye kubva watobuda. Vakangoridze tsanga ubva watobuda wabva waenda. The following day uchobva waya uchobva ndoda mari. Point number 1. Vati ndoda mari ndakati mai hapana mari iripo. Tinotanga taite stock. Taite stock ndichobva ndabudisa mari dzangu ndinawo. Pane ma-areas anga ari kumashura ndakabhadhara kuti shopu isavhara. Then toita stock, taita stock toona mari yakanga yapo pa that time ndakati ndakabhadhara mari toona yakasara. Handiti from there mai vangu vaona kuti ndisawabva wabuda. Ndopa wakaenda kutenga mishonga dzawedzizo kwaya ukasvita bva wachisenda mamesi ndochachengeta mwana wangu ndochadii. That time ndakafonera officer ndarera. Ndakafonera inini munhu ndopana panchakwanisa kudini kutaura naye munokwanisa kuti musvike pano tidini tionesane tiite stock. Vakabatika hana kuuya. 2 days ndakafonera ngoma wake ndikati ndichataura nemunhu mukadzi andichakoni because vanga asingachazwisise aingoti ndikude mari yangu ndochaikwanisa kutaura. Ndakafonera ngoma wake masango obva auya akaita ndofuka 2-3 days asati auya. Auya zvishwa ndakaratidza mabhuku. Wobva wati ini zvemabhuku izvi handisina yangu nazvo because mari iyi yakauya napamila ndini ndakanga ndamupa inini. Saka pamila auya kunoku wakude chii kuti andidzosere mari yangu. Saka ndatouya ndiri inini muridzi wemari. Ndikati ho here akati ho tobva taita madeductions ese aya ndatosiyana nawo ndakutodhila nani
ngatichiti tasonganiswa ndimai ime mukororo wacho. Isusu mari dzinotsvakwa ukama hwedu haugezwi ngesipo setsvina. Ndoda kuzvitora kuti tisare tine ukama hwedu. Tinochidini manje? Uye munofunge kuti eya mwakapinde maexpenses. Mai akamupawo 300. Tinochidini kugadzirise ukama? Inini last ninge tataura namasango. Ngatichi izvo zvamukataura namasango. Ndaidoti ndisvike pakuti tochidini. Alright. Vakanga vati iwewe wabvisa mari dzese dzanditi yakanga yasara yacho yakabhadhara kukanzura titi ishopu yako iwewe. Chindipa mari iyoyo. Ndokuti akomboitani masango. Ndandina kuramba. Ndikati mari yako ndinotsvaga ndodini ndokupa. Ndakatoshandisira ndawo foto kudoka. Mari yanga 240. Ndo ndakawirirana namukoma. Kudai wangu waripo. Munoidzosa rini baba? Tochizoitawo meeting. End of May. End of May. Yes. Afaira. Then tichiri ipapo mumba mangu handisisina mufaro nemudzimai wangu uri kuti makandishandisa 7 months hamuna kana kundipa cent. Isusu takawirirana kuti tinomupawo $20. Saka muchatonakiba mumba ngenyaya yekumushandisa kwatakaita 7 months isina kana cent takamupa. Right, zvemunoita baba ndezvekuti musi wa 20 une access here kunoti unokwanisa kutotakura mhuri yako pasina kana samoni yasabhuku kana samoni yachifa wondotakura mhuri yako kwakundouya hauna unosvika uchitaura nemuridzi womusha kwanouya kwakundogara ini ndotodiwa ndoti munhu wambodini mefanire zvaafambirawo munhu wotouya ubika sadza manheru odya urara makuse ndo pazviri svika ndizobvunza asaonda maitakuwa chii chiri kuitika panzvamataura naye akati hapana zvakati 10 days dhere chi11 ndo pandakazobvunza ndati hapana chadi chaatataura akati alright chibva ndachizogara nawo pasi mani maitakuwa mission yenyu ngechi makandouya hamuna kutaura muri munhu panapa ini ndiri mutovha panapa asaurome ndaabvunza ati handizvizivi hamuna zvandataura munhu imi mukamakafa panapa totangira pa totaura tichiti chii akati indauya kuzogara panapa kosikuda mari ndozvazvinoitwa here handingade padhera makauya makanditaurira kuti murooranga yapanapa ngenyaya yakati yakati kati saka ini makumirira kuti ndiita sei ndikubvunze here handi munofanira kunge makati makandiudzawo here zvikanzi akuti ndichakwanisa kuti nditaura hapana kuti nditaura ndobva ndataura muzandarati ndonyaya dini iri kusvikanzi akaya netsamba yasabhuku kati havana chavakadi chaakayama zvisvika ndopakabvunza tagara mazuva manga ndikatagara 10 days rechi11 andakabvunza ndobva ndakabva ndaratidza kutokana zangu chotora mabegi hawaya chobva ndavabvisa pasi mazvona ndobva ndandikuita zvekunogumunda kuno chobva ndati buda mumba mangu ndosiya ndakiya madhuru angu toda kuenda kunda kwangu akati handibudi muno ndikutorara muno chobva ndatora mabhlanketi angu avanga varikuvara chotora mabhlanketi angu nemetresi yangu chobva ndazvimonera metresi yangu ndomona netabwe dzokusungisa mbudzi chasunga metresi yangu chobva ndakandira bedroom kwangu chotora mabhlanketi angu chakandira bedroom kwangu uchasienda kupisa kamwina kakorememba ndikati iwe rememba achibuda unozopinda mumba ndabva kuti ndabva kumba uchisara zvinhu zvako zvochikoro kumudisa zvese nematauro wapedza kugeza pake unosiya mupasei zvadaro zvaiwa wachosara arimo saka mwana kanga kaenda kokanganwa chii kanoziva panogara makii saka ini ndakabva kakanganwa bhuku ndikati kochobva kapinda nepakwindo rakarakatsemuka kochienda kodanhira kwakune makii kochovhura ndopakandakazosvika maita kwadini abuda achizodini achizoenda ndobva ndachidaidza mukoma acho inifaa ndakatanga daidza mukoma acho iwo vachiripo kumba pedu mukoma acho ndopaladzananga mukoma acho akati chikafu chari kunyima kumba karufukwa ikumba kune nzara ngatisanzara ngokuti semone mari yangu inzara yenyu ndikati ndozvaadini zvatawa ochodaidza kamwana kawo iwo angasinga aindoti makusena kamuka aindoti chikafu handi mazoti ndatuya musi wa 28 asi kutaura kumwaita Belinda sorry Pamela Simuka hakuna munhu unoti ashaishirwa otonga eganya
regai ndidzokerere ndichibva ndadzidzisa futi wamwani wangu wavemudare. Ukashaishirwa ukatonge nyaya unoishaisha. Ukashaishirwa ukatonge nyaya unokwanisa kudziuraya ngoti washaiwa wakubatsira. Ukasaidziuraya unoshaishe nyaya yacho. Saka mutemo wehurumende wakaisa matare kubva pana headman pane primary court, pana mambo pane community court, pa district pane magistrate court, pama province ega ega pane ma regional court, ma high court pa province ega ega. Izvozvo matare ese akagadzirwa ngehurumende ngedu kuti tiyashandise. Saka regai kuti kana mapinde munyaya dzekukuryana nevamwe wobva zvisungirira mupfungwa kuti inini ndini ndashaishirwa, ndini ndakutonga zvenyaya yacho. Ukaidayo unoishaisha. Shandisai mikana. Usati waende kukoti raheadman, shandisanai semhuri. Ndatozwaya kuti vakadaidza hanzvadzi yaMasango vakaita matalks ekuti mari ichabhadharwa zvakati. Asi pakanga pakuzorasikawo Pamela ndepekutora mhuri yake kogara kwaSemsauroni. Ndinokupa mukana mudodo noti ndichaipedzisa nyaya kutaura kuti so. Apo pandakazoende kogara kumba kwavo ndakati chimbondipa $20 yekuti nditenge chikafu sezvo izvozvizvi handina kana chiro kwakuti handina. Ndikati saka moda kuti ndirye ine mwana wangu. Ndopandakabva ndatora mwana wangu ndikati tamuchigara pano tirye zvimuri kurya zvacho izvozvo ndionawo kupona. Ndozvandakataura. Kurwadziwa kwori kutaura. Asi chezvinoita manje Pamela Masango yobvunzwa nyaya inozonzi akatonga kudaro ndiani. Inzwaka iwo wachizviita waizviita ngezvaikusunda kuti ndati chimbondipewo $20. Asi yosizozi wakazotutana newe kugara ipopo. Changa ipfungwa dzako idzodzo dzaunga uri kufunga. Munosungirwa kuite zvawakazoita. Kuuya kwamambo. Wazviona kuti tinokwanisa kuti kana dai semu wacho ari Semsaurombe tinomudaidza achiuya kudaro. Nyaya yojekeswa majekeserwo yaitwa pana. Saka 28 uri kuuya. Imi maSaurombe newe Pamela munouya kudaro. Mari iripo tochizotonga. Mupei nguva wataura kuti wasainira mubhuku kuti mari iri kuuya. Yes, mtapa. Changamiri. Ndambozwa tichitaurwa ngenyaya yeukama hwawo hwakadzika ndimai avo. Yes. Pane chakashata here kuti mai vagare pamukororo vechimbonomboponawo nguva iyo. Ukama hwawo vanofanira kuti vazvitambirane iwawo nekuti nyaya iyi haifanira kuputsa ukama hwawo. Taura henyu. Mai kugara pamukororo ngedambudziko ravanaro kushaya zvekurya. Pane chakashata here. Hapana. Mukororo wogara namai vake kuti zvamuitirawo zvakanaka usati mai zvandisunungukira chibata 20 yemaitaura iya. Vakandochengetwawo. Ndimai vangarashwa here. Ndicho chigarisana mutapa. Havangadzingwi pamba kuti mai yambai muende. Imvugo. Kudzinga mai pamba. Ingozi. Saka mai vanochengetwa. Kana zvarerekawo puwe zvekwawo dini. Wende. Amurongo. Muri munhu mukuru amurongo. Muruzwawo mutape mwani hapa. Ungandosvika iro usina kumboti andimutaura. Zvakanaka. Toto. Panondotondouya chizivo togara ngowatowa pamba papo. Ngatichidai zveamurongo. Basa remugiva munoriziya here. Ngere kuturika. Handizve? Ngatidziturike. Topedzisa musi wa 28. Mwazvita here. Thank you.